It has ended in tears. Nyata family yaluza monetization. Musure mekunge tight ava reporter. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Zvinhu zvacho hazvina kana maturo. The last time we were here, tight na Keke vakaenda kuMpumalanga kundoona the Nyate family musure mekunge vahwina a challenge. So now vazobvisirwa monetization kukanzizwa ne-unoriginal content zviri kuita sekunge tight ndiye avaripotera. So the Nyati family took to their social media page vachibva vaita live that was like 11 minutes long vachitaura kuti ivo zvakafamba sei, vari kuti ivo vakagamuchira tight naKiki zvakanaka vachibva vazoenda kuMpumalanga ikoko. They went for dinner vakaratidza pavaigara, and to them the whole time paanga achibata foni paya painzi nevanhu rega kuramba vachibata foni ari kuti nayewo aitoshutawo content yekuisawo kupage kwavo nekuti vaifunga kuti vari kushanda pamwe chete, but it seems as if it was for selfish reasons. Anditika tight ari kunzi akap ndiye aingoposta first panyaya yacho iyoyo, and the Nyatis vaizoti kana voposta kumasure zvezvoita kunge zvinhu zvabiwa like an original content or copyright or something like that, copy paste. So mainyati vataura zvavarwadza zvikuru vakativo vaidawo kuti at least pange pane kutaurirana kuti isusu topostawo yakati imopostawo yakati, asi there's a time vachiri vese vekuti Nyati akazoti achinoposta kuri kunzi tight akabva angotsamwa nenguva yacho iyoyo. So sezvaingotaurwa kuti you need a manager, you need someone who's going to advise you. Okay, fine, even if you don't have a manager vaifanira kuwirirana votaurana naTight kuti what are the conditions dzatiinadzo on you visiting us. Are you just visiting kuti tizotamba tese here kana kuti this is your content that you are shooting, isusu what are we gonna get out of it, voita maagreements iwayo. But musingakangamwe zvakare kuti Tight anga akashandisa mari dzake for maflights, akashandisa mari kubhuka hotel room, kuenda kuMpumalanga for the dinner, for everything that happened. Saka maybe anenge achingodawo kuti awane content yeku replace all that he had lost. Saka zvinhu zvakadaro vanga vasina kutaurirana, it seems like that. So vari kuti ivo ndopaperera upenyu hwedu tati chite zvimwe tasumukawo nesocial media, but zvinhu zvinenge zvatotikava. Maititi vakabva vangokomenta vakati vana vangu dai madzoka kumusha kuno ndikubatsireiwo. The last time I checked the Nyatis, someone was saying they will build him a house back home. Did they? If they did, why can't they return home? Otsvaga hake basa kana pane imba yemahara. I always say, do not depend too much on social media money. Have a side hustle. That is why you see people end up creating fake stories, all because they need money and stars. Do not be heartbroken. I believe there's something else you can do than depend on begging. If you are to return home, that's if your promised house is there. I will talk to a certain company I know that can employ you and you can go to work. You mentioned South Africa doesn't have jobs. So why don't you try back home? Have a side hustle. Both of you can do something with your hands. Please, you are still very young and fit to be beggars on social media. Icho kwati chataurwa namaititi vachiri vana vadiki. Ukuota Delicious Karigambe ataura kati wedwe, just do vana vangu Nyati family. Not all collaborations have good intentions. Have pride in your fan base. So kutsvaka amuma socialite ratova drama. Koshesai venyu and you reach far. I have never collaborated with any socialite for 14 years by social media. As by the grace of God, ndichipo. Tiri kungofamba mbichana nema fans family angu yoaya. We are the very content yedu. Bless you the Nyatirians. Ndatuka here homwe. Kupema kunoda befu. January to December wachipema unoroyewa. Itai muchimbotamba zvima dance challenge zvana Killer T o zvana Sauro mukangosimbirira pakupema kunge burial society, vanhu vanokanuka. Vamwe ma comments vari kuti wedwe zvevanhu izvi havasi vese vanoti vanoda kubatsira vachizobatsirawo. Vana Ketinawo they also came through vachikomentawo vati taita neutsinye achiti maromo akapapa ane godo haadi kukundwa
kufambira kunoparadza vana achiti chimimba muteko. So munongovazivawo wanimi vana Ketina chake kungotuka. So ndo matukiro aita aya kuna Tight. Ataura akati Weduweka mazepa akambochemera skiti rake rabiwa namamoyo Meki naMatigimu. Meki Matigimu umwe achangoti monetization ndiye Sarai. I feel sorry for the Nyati Zimbabwe. Ko why Tight asina kuisa email kuna Zaka kuti ndouya live na8 tifambire nyaya yacho. Nyati Gilbert, don't put anyone inside your page. Appeal the decision to Zuka and mention that you are also in the video. Magora akutoda kubvutira page. Next time do content yako nemhuri yako. Vamwe vanhu vane godo. Kunze kwaye Tight siyana nazvo zvachose. Okay, Tatilisha sazopedzisa akati uyo ari pakati uyo ndiye akaroya payslip yaNyati. Face uyo ari pakati uyo zitya vanhu mugomo. I think Kiki will be a good second wife yaNyati kana Mwari vatendera atize gombiro iro. Ndo mafungiro angu. Ndo zvinonetsa vabereki vakasada vana vavo, especially the girl child, vanotizira kune mabhenya because they think it's better love. Kiki hana kurashidwa kumba kwavo, akatanga chihuri ari mwana mudiki diki. Parents love your kids. Now Kiki angova a slave achiitiswa yese in the name of wanting a roof over her head. Upenyu chiza umboenda kwaNyati Kiki mwanangu. Nyati akapfava uyu humble beggar mupemi akanyorovera. Okay, so ndo mashoko ari kutaurwa nevanhu mumastreets kuti Weduweka havazi vese vanokusapota zvachose padream rako. You are actually on your own. Ukadzidza izvozvo life yako inobva yangofamba zvakanaka. Vari kutaura zvaivana gurundoro, nyaya yacho inobva yadowedzera kamalevels kuri kuikiki akakura asina love kumba kwavo, saka ndosaka achingoitiswa yese. Nyaya iyi inoda kuti tinzwe masaidi ese tisati tatanga kuita judgment. It might be possible kuti Tight akaisa video first and then the Nyates wotevera kuisa video, automatically it becomes an original content. So iwo besides kubaya live and all votanga kutaurana pa social media. I feel like Nyati family was supposed to call Kiki na Tight votaurana kuti kumukoma what happened, taifanira kuposta zvipi nezvipi, voapila kana iri copyright claim uyuwo onyora tsamba kuna Zuka, zvinhu zvogadzirwa pasina need yedrama. But kama socialite macontent creator vari kuuya pano vachiita drama, ko zvimwe ndezvipi zvavangaita?